Gamirira Jesu kode chengameza kumusha wake we kudenga nguchena nema rimare ziremba wakaenda kukadzirira mera ere Jesu ndakumirira kuna kakudenga kumusoro ndinoda kufamba munyika yoita newanawo wa Mwari wedu nekuyimba rwiyo apo tichafamba rweruponde soro rwa Jesu ndamirira ere Jesu ndakumirira nichiri kukuda kuona kuda kakudenga kumusoro pera nyimba kore zeti chazopinda kumusha Jesu wakatsidza kunyika yakana kati chazorora mumusha wa Jesu kudenga ndamirira ene Jesu ndakumirira nichiri kukuda kuona kuda kakudenga pera nyima kore zeti chazopinda kumusha Jesu wakatsidza kunyika yakana kati chazorora mumusha wa Jesu kudenga ndamirira ene Jesu ndakumirira nichiri kukuda kuona kuda kakudenga kumusoro wanga wayenda kuna Jesu yere wazamba uropare nyenye wono simbira muta wake yere wazamba uropare nyenye wazamba Samba Europa unofamba naye mazuwa yese wa samba Europa renyenye unosorora kuna Kristu yere wa samba Europa renyenye Samba Europa oere renyenye moyo wako wakachena woyere wasamba Europa renyenye
Sambo asika unochena Here wa samba Uropa renyenye Wakatiri watimba teku Denga wa samba Uropa renyenye Wa samba Sanguo iyo ilezi tema o sambe Europa renyeye kunetibe iyo inowe wera sambayi Europa renyeye wa samba Ziwai bana wa Mwari, tinotenda Mwari ni umwe mukana zvakare wataona wekuti tinzwe zvezvimwe zvaJesu tichinamata nekusheya zveukuru hwaMwari tiri pasi petsoka dzake. Tinotenda Mwari wazviita kuti tiverengwe pakati pevanopona. Nyaya yedu yanhasi iri kuti iyo Satani haana kufara nekubudirira kwemuchato wako. Satani haana kufara nekubudirira kwemuchato wako. Nguva zhinji kana munhu achinge apinda musvitsa, tinotora nguva yakawanda tichicelebrata the occasion, party yatakaita yokupemberera wanano, ende takavarairwa tichicelebrata izvozvo. Satani unopinda nekutirwisa zvakasimba zvekuti the entire journey yemarriage inova misodzi, inova duri negavakava. There is no excitement iya yatakanga tichiona tichiri panze, nemhaka yekuti takapinda tikavarairwa tikarivara tikafunga kuti tapedza rwendo, tikafunga kuti zvabudirira izvo. Satani wakaita counter attack akazouya asimba kudarika pekutanga. Regai tiinde mukati meshoko raMwari, Exodus chapter 14 iri kutaura pamusoro pekusunungurwa kwevana veIsraeri. After 400 years
vari muubatwa, vari mubondage muEgypt, vazosunungurwa nokuda kwokuti Farao wakanga asangana nezvimwe zvakawanda mukati meupenyu hwake. Saka panapa iri kuti iyo, kubva pavhesi ya5, zvino mambo weIjipita vakaudzwa kuti vanhu vatiza, mwoyo waFarao newavaranda vake ukashandukira vanhu, vakati taita seiko zvatatendera vaIsraeri vakanga vachitibatira kuti vaende. Zvino akagadzira ngoro yake akaenda nevanhu vake, akatora ngoro dzakatsaurwa dzina 600 nengoro dzose dzeIjipita dzina vatariri vadzo dzose. Jehovha akaomesa mwoyo waFarao mambo weIjipita akatevera vana vaIsraeri, nokuti vana vaIsraeri vakanga vabuda noruvoko rune simba. VaIjipita vakatevera nemabhiza ose nengoro vaIjipita vakatevererwa namabhiza ose nengoro dzaFarao navatasvi vake namabhiza nehondo yake, vabata vachiri pamisasa pagungwa paPihahiroti pamberi peBhaari Zofani. Zvino Farao audzwa kunzi vaIsraeri vabuda vatiza, zvanzi mwoyo wake wakadziyaniswa, zvisinei nekuti ndiye akambenga atenda kuti vaende nokuda kwezvakanga zvaitika. Zvikanzi zvino Farao wakagadzira ngoro dzake. Farao ndi president weIjipita, ari kugadzira motorcade yake kuti atevere kuhondo. He is not only going to send the commander of the army, but iye pachake he is going to lead the command paari kuenda kufront. Zvikanzi ndokutora 600 chosen chariots, 600 atingati kana makomando dzakasarudzwa zvakanaka, 600 of them ndokudziisa pamwe chete kuti aende nadzo. Zvikanzi behind the 600 chosen ndokutora ngoro dzose dzamabhiza dzemuIjipita nevatazvi vadzo nemacaptains adzo, ndokudziisawo zvakare muconvoy kuti vatevere an unarmed group of people. When Israelites were in Egypt, vaiva vafudzi vamakwai, vachikanya zvidhina, vachisuperviswa namaforomani avo ari unarmed. But iye zvino, now that vambowana kamukana kekubuda, vakuteverwa naFarao pachake, achiteverwa ne600 chosen chariots, mumashure madzo muine ngoro dzose dzeIjipita, kureva kuti hondo iyi zvino yazosimba kudarika zvayakanga iri for 400 years dzavakanga vachiti tiri muubatwa. The reason Farao paanoudzwa anoti takaiteiko kurega vaIjipita vaIsraeri vaitibatira vachienda. Saka Israelites were providing cheap labor. Saka kuna Farao it's a great economic loss kuti vaIsraeri vasunungurwe vaenda. Saka he will not stop at anything. He will take anything chinomuita kuti agone kurikava vanhu ava vadzoke pabasa ravakanga vachiita. Ndiri kuti inini kuhama dzangu nekuhanzvadzi dzangu, dzimwe nguva zvinomboita sokunge Satani waregerera nokuda kwesimba reminamato nekutsanya kwatakanga tichiita kuti tipinde muwanano. Satani unomboita sekunge abvuma kuti tichienda zvoti michato inombofamba nekuti anenge aona kuti hazvichagoni kuti ramba akabata nekuti paakupisa. But as soon as we land in this marriage, satatombosvinura kana kuona kuti marriage yakaita sei, Satan realizes kuti kumuzinda kwake hakuchina vachamubatira sezvakanga zvichiita vaIsraeri. Zvinogona kuita kuti mumisha yatinobva muna vamwewo vakaromba vakatenga zvinhu zvavo vakazvipromisa kuti vachazvipa madzimai, dzoke neke vozotora iwe woita mukadzi wezvinhu zvavo, and for the time being ndiwanga uchisatisfy that need. The moment you walk out of it, the moment you engage and get married, it means this brother or sister is now exposed. Saka hondo yacho yakuya, hatizivi pamwe tichataurwa nevaridzi vazvo kuti zvinenge zvichivarova here kana zvee zvichiramba sadza here, asi vakuteera vakasimba kumuchato iwoyo kuti kana zvichiita ungaparara. Nemhaka yei taiteiko zvataita chinhu chakadai kurega vaIsraeri vaitibatira pachena vachibuda vachienda? So ndiri kuti inini, kana wainamata kaviri usati wapinda mumarriage, paunopinda mumarriage chinamata katatu kana kana.
nekuti hondo yacho kana uchinge wapinda mumarriage yakomba kudarika zvayaive pawaichema uchitadza kupinda mumarriage. Kana wainamata katatu usati wapinda mumarriage, now that you are in marriage, increase the intensity, nekuti hondo yacho yakomba, nekuti kwawakabva hakuna rugare, kumuzinda wewakaipa hakuna kumira zvakanaka, kune kugeda-geda. Kanzi zvino Farao wakatora ngoro dzose idzodzo achitevera vaIsraeri. Hatina nguva, tingadai taenda kundoverenga kuna zvakazarurwa achitaura, inotitaurira pamusoro peshato huru yakakandirwa pano pasi, yoti zvino shato iyoyu ndiye Diabolos. Asi tinonzwa zvakaro Farao achinzi, une nhamo iwe Farao, ndiwe nyoka yekare, ndiwe nyoka huru. Saka Farao mubhaibheri ari kunzi iye Farao is the dragon. Farao ndiyo nyoka yekare. Then Farao onzwa zvakare mubhaibheri imomo, kana taakutaura nyoka huru, zonzi nyoka huru iyi kana kuti this dragon ndiye Satani nemunyengeri naLucifer. Kureva kuti pakanzi Farao panapa tinogona kutoriplesa naLucifer, tinogona kuriplesa nemunyengeri ari Diabolos pachake. Ava kutevera vaakanga asungunura, kwete kuti akavasungunura nekuda kwavasungunura, asi akavasungunura nekuda kwekuti pakanga parwiwa hondo nedenga. Iye akaona kuti hazvichagoni kuti ndirame ndakabata pano, asi waakuchitevera nekuti ari kuona kuti losi yacho is unimaginable. Regai tifambe nenyaya yedu kubva pavhesi ya10. Zvino Farao wakati asvika pedyo, vana vaIsraeri vakasimudza meso avo, vakaona vaIjipita vachitevera, vakatya kwazvo. Vana vaIsraeri vakachema kuna Jehovha, vakati kuna Mozisi, makanga muchiita kuna mabwiro here Ijipita? Makatibvisireiko kuti tifire murenje here? Makaiteiko zvamakatibudisa paIjipita? Kwarizi shoko iro ratakakuudzai paIjipita here, tichiti tiregei tibatire hedu vaIjipita, nokuti zviri nani kuti tibatire vaIjipita pakuti tifire murenje. Saka zvanzi pano vaIsraeri vari kufamba, Mwari ari kutungamirira, masikati ega vari kuona gore pamusoro pavo, madekwani ega voona shongwe yemoto ichivaratidza nzira yekufamba nayo. Shongwe yemoto ndokubva yatena, ndobva yavanovapinza pakati pemakomo, mberi kuine gungwa dzvuku. Farao nehondo dzake vari kuuya, ava vapinda pakamanikana, vapinda parukodoya, vapinda zvino pekuti havagoni kubuda, nekuti kumberi kwavarida kuenda kune gungwa dzvuku, kune rumwe rutivi kune mawere, kune rumwe rutivi kune gomo. Saka vapakamanikana, vapanorema kubuda, vakuchema varipo kuna Mozisi, zvaiva nani dai takaramba tiri muIjipita, tichibatira zvedu vaIjipita pakufira murenje. Kwakanga kusina here makuva kuIjipita. There are sometimes paunoti watopinda mumarriage unotsumba kuti zvaiva nani when I was single. Noti kuti kuva single kunonakidza, asi kuti nekuda kwezvaunotarisana nazvo waroorwa, nekuda kwezvaunotarisana nazvo waroora, unorangarira ofunga kuti pandandisina kupinda mu this institution I was far much better. The troubles are too many pandapinda mu this institution. Not because institution yemarriage ine maproblems. Vazhinji vanganyepa kuti kuroorwa kana kuroora kwakaoma. Kana pane chinhu chinonakidza uye chakaisvonaka kuroora kana kuroorwa. But dambudziko heri nekuda kwekuti Satani wakakupikira, pane mhiko dzakaitwa pazita rako dzekuti haufaniri kubudirira iwe, haufaniri kufara iwe. Saka unopinda wakasenga mhiko dzako mumarriage, dzokutevera nemumarriage, ende dzakukutevera neintensity inotyisa, dzakukutevera nehasha dzakapetwa kudarika pawakanga uri panze. Saka kana ukabvunzwa nezvemarriage, you are not the best person to comment. Kuna vamwe vaifanira kuti kana pachitaurwa nyaya dzemarriage vakabvunzwa mibvunzo votaura kuti zvedu zvakasiyana nethe ideal, nemhaka yekuti unonyatsoziva kwawakabva, unoziva zvekudzinza kwenyu, ende unonyatsoziva kuti hapana akapinda marriage yakagaramo. Vose vakambokutangira kuenda vekumusha kwenyu vese vakadzoka. Saka iwe ndokutanga kuda kuatempta kugaramo. Ungangogara kana wabata nyaya yatiri kutaura pano. Saka vari kuchema kuna Mozisi, wakazviitirei kutibudisa? Kwakanga kusina here makuva kuIjipita? Zvaiva nani dai takafira ikoko tichibatisa zvedu vaIjipita pakufira murenje muno? Ngaitiverenge tichidzika kuti Mozisi akati kudii kwavari pavhesi ya13.
Zvino Mozisi akati kwavari, musatya henyu, mirai mugoona sununguro yaJehovha yaachakuitirai nhasi. Nokuti vaIjipita vamunoona nhasi hamuchazovaonizve nokusingaperi. Jehovha uchakurwirai imi, munofanira kunyarara henyu. Zvino Jehovha akati kuna Mozisi, unodanidzireiko kwandiri? Vuudza vaIsraeri kuti vapfuurire mberi. Saka Mozisi ari kuti kuvana vaIsraeri, mirai. But Mwari wakati, kana gore richifamba, iwe ramba uchifamba. Kana moto uchifamba, iwe ramba uchifamba. But now vasvika kuti kumberi kune gungwa, havana kuziva kuti unogona kufamba nyangwe kune gungwa. Mozisi ari kuti mirai. Jehovha ari kupindura ari kuti, Mozisi, uri kudaidzirei kwandiri? Taurira vaIsraeri varambe vachifamba. Tell them to go forward. There are times in this battle when going forward is the only solution. Nengari yepawasvika hauchagoni kutarisa kumashure kana kuchema nezviri kumashure, but to fight going forward until the devil is defeated. There are times when the devil has to be told openly that we have no choice but to fight until we go through. Zano raMwari raive rekuti vaIsraeri vapfuure nepamusoro pemvura vachifamba vachienda. But ivo nekushaya faith vari kuchema vakamira, to an extent yekuti Mwari repented, akasvika pakuti chinongedzera zvako tsvimbo yako Moses, uvazarurire nekuti vanoda kufamba pakaoma, but otherwise he would have loved them kufamba pamusoro pemvura. Pane dzimwe nguva dzatinotadzisa Mwari kuita minana muupenyu hwedu, dzatinotadzisa Mwari kuita manyemwe nesu tafamba pamusoro pemvura, because we ask for a road when iye Mwari in his wisdom akatigadzira kuti tinofanira kufamba pamusoro pemvura, kuti nyika izive kuti hatisi toga asi tiri kufamba newokumusoro-soro. Kune masituations atinopinda muupenyu ekuti ukavatsanangurira vana vevanhu vanotsumba kuti dai wabuda zvako uchiri kuite in this marriage. And yet Mwari arida kuratidza nyika kuti vanondinamata ini, no matter what confronts them, no matter kuti vapinda parukodoya, no matter kuti vapinda pakaoma sei, ndinoisa nzira nyangwe pasina nzira. 16. Iwe simudza tsvimbo yako, utambanudzire ruoko rwako pamusoro pegungwa, uritsemura napakati, kuti vana vaIsraeri vapfuure nepakaoma mukati megungwa. Tarira, ndaomesa mwoyo yavaIjipita kuti vapindewo vachiteverera. Ini ndizokudzwa pamusoro paFarao, napamusoro pehondo yake yose, napamusoro pengoro dzake, napamusoro pevatasvi vake vamabhiza. Ipapo vaIjipita vachaziva kuti ndini Jehovha kana ndakudzwa pamusoro paFarao, napamusoro pengoro dzake, napamusoro pavatasvi vake vamabhiza. Zvino mutumwa waMwari wakanga akatungamirira hondo yaIsraeri wakabvapo akaenda shure kwavo. Shongwe yegore ikabva pamberi pavo ikandomira shure kwavo, ikapinda pakati pemisasa yavaIjipita nemisasa yavaIsraeri. Gore nerima zvikavapo, asi rakavhenekera usiku, havana kuswederana usiku hwose. Zvanzi zvino vari pagungwa ipapo, muchinda waMwari wakanga achitungamira vana vaIsraeri akabva mberi kwavo ndobva auya kumashure kwavo, in between them nevaIjipita. Shongwe yegore ndobva yabva pamberi pavo ndobva uya pakati pavo nevaIjipita. Zvikanzi zvino kune rumwe rutivi gore rakanga rakavhenekera vaIsraeri vachifamba vachiyambuka gungwa, asi kune rumwe rutivi the same cloud rakanga rakaisa rima kuvaIjipita kuti varare hope dzinotyisa. Saka vaIjipita vaiti vakatarisa vaiona kuti usiku hwakasviba, asi vaIsraeri the same cloud vari kufamba vachienda. Inzwai vana vaMwari, when you look at any situation, what's important is to determine which side of the cloud you position yourself. Ingava COVID-19 yauya, ngatirege kungochema kuti 2020 is a write off. Yes, zvino zvazooma. Let's position ourselves in the right side of the cloud. There are some who will be made to cross over, and there are some vachanzi vambosara vakarara, but gore ndiro rimwe chete. The same economy
ichaita kuti vamwe varare vachichema vachitaura kuti hapana chinoitika, but the same economy ichaita kuti vamwe vayambuke. The same currency ichaita kuti vamwe vayambuke, yoita kuti vamwe vasare vakarara vachichema. It depends on which side of the cloud you position yourself. Saka ndiri kuti inini panyaya yekuwanana namatira kuti Mwari vakuise kurutivi rwegore kwavakavhenekera, kuti nyangwe zorema sei, the cloud, you will be on the right side of the cloud. The cloud will be giving light to what you are doing, and yet some are crying because of the same cloud. Haikona kumira paungano muchikurukura situation, economy yazodai, economy zvinezvi, yazondikambisa mafumo pasi. That is your own story. The same economy may be a blessing to other people. The same conditions may be a blessing to other people. Zviri kukuchemedza nezviri kuchemedza vamwe zvinogona kuita vatu vamwe vanyemwerere, depending on which side of the cloud you find yourself. Saka zvino gore ravheneka, vaIsraeri vari kufamba vachienda, vaIjipita zvavo vakavata kusvikira vana veIsraeri vafamba vapfuura. Zvanzi naJehovha, ndipo pavachazoziva kuti ndini Mwari kana ndichinge ndakudzwa pamusoro pavo. The same economy ichaita kuti vamwe varare vachichema vachitaura kuti hapana chinoitika, but the same economy ichaita kuti vamwe vayambuke. The same currency ichaita kuti vamwe vayambuke, yoita kuti vamwe vasare vakarara vachichema. It depends on which side of the cloud you position yourself. The same economy ichaita kuti vamwe varare vachichema vachitaura kuti hapana chinoitika, but the same economy ichaita kuti vamwe vayambuke. The same currency ichaita kuti vamwe vayambuke, yoita kuti vamwe vasare vakarara vachichema. It depends on which side of the cloud you position yourself. Verse 21. Zvino Moses akatambanzura ruoko rwake pamusoro pegungwa. Jehovha akadzinga gungwa nemhepo ine simba yakabva kumabvazuva usiku hwose, akashandura gungwa kuita ivhu rakaoma, mvura ikatsemuka. Zvino vana vaIsraeri vakapinda nomukati megungwa pakaoma, mvura ikavaitira madziro kurudyi rwavo nekuruboshwe rwavo. VaIjipita vakateverera, vakapinda shure kwavo mukati megungwa, namabhiza aFarao ose nengoro dzake navatasvi vake vamabhiza. Mangwanani Jehovha akatarira hondo yavaIjipita ari mushongwe yomoto neegore, akavavhundusa hondo yavaIjipita. Akanyudza makumbo engoro dzavo dzikatambudzika pakufamba. VaIjipita vakazoti, ngatitize pamberi paIsraeri, nokuti Jehovha unovarwiravo, asi unorwa navaIjipita. Zvikanzi zvino vaIjipita pavari kumuka vachiona kwakaedza, kuzoti kuvaIsraeri vari kuzvikanzi vaIsraeri hapasina, vaenda kupi? Zvikanzi vaenda mhiri. Kuvaenda nei vasina zvikepe? Zvikanzi pane nzira, mvura yakaparadzana. Munoziva nguva yekufa yakwana, hanzi chinoda kufa chinovingira. Panzvimbo yekurohwa nehana, kuti ngenyi mvura yakaparadzana zvaisina kumboita, vaIjipita nengoro dzavo dzamabhiza vakapinda nemugungwa kuti vatevere vaIsraeri. Zvikanzi asi Mwari ari mushongwe yegore wakavhundusa hondo dzavaIsraeri, akavhundusa nengoro dzavo dzamabhiza. Zvikanzi nemavhiri engoro dzavo akatanga kunyura, vakatadza kufamba, kusvikira ivo pachavo vaakuparidza nezveukuru hwaMwari. Zvikanzi ndatitizei pamberi paJehovha uyu, nekuti vaIsraeri avo Mwari unovarwira, uye Mwari unorwa nesu. So in other words, vaIjipita vabva vaine maregiments avo ose, vabva vaine makambani avo ose ehondo, ndo vaakudaidzira ukuru hwaMwari, nekuti vaona hondo dzaMwari mukati mehondo iyi, Mwari achirwira vaIsraeri. Ndo zviri kunzi naMwari, pahondo yako rega kuchema, iwe ramba uri pamabvi, rega zvimbokwira zvisvike pekuti vaIjipita vaakucelebrata vaapakakwirira. Ndichazoita kuti ivo vanga vachimbokutevera namabhiza, ndichaita kuti ivo vanga vachimbokuperekedza uchiteerwa nezvikiti ava, vanga vachituma shiri dzichikuperekedza ava, ndichaita kuti vazopupura nemiromo yavo kuti iyi hondo iyi ndeyaMwari.
kana tikaramba takapikerera tichapararira mairi isu nevana vedu vose. The very Egyptians vanga vachitemba nengoro dzavo nehondo dzavo are the very Egyptians who are proclaiming simba raMwari. Mwari haasati ava Mwari muupenyu hwako kusvikira mhandu dzako dzataura ukuru hwaMwari. Mwari haasati ava Mwari muupenyu hwako kusvikira mhandu dzako dzapupura kuti Mwari waunonamata ane simba. Mwari haasati ava Mwari muupenyu hwako kusvikira vaida kukurwisa vabvuma kuti Mwari wako ane simba. Saka Mwari vari kungoramba vachiti kwauri, ramba wakatsunga mwanangu, kusvikira vaIjipita vanga vachimbokutumira zvikitsi zvavo zvichikuperekedza, vanga vachikutumira shiri dzichikuperekedza, vaIjipita vanga vakakushayisa mufaro, vaIjipita vane zvinhu zvanga zvichirira pamba pako manheru ega ega, kusvikira ivo vapupura nemuromo wavo kuti zviro kwazvo Jehovha Mwari wako anogona. Mwari vari kuti mwanangu, imbomira, ramba wakatsungirira, ndakamirira the right time ndichazoburuka pamusoro pevaIjipita. Kusvikira vari kwamutoko varidza tsamwa kuti hatisati tamboroya munhu kavirisu uyu wati kandisa mapfumo pasi, kusvika vazvitaura nemuromo wavo, mirira nguva yaMwari yaakuda kukwana. Pazvakuita kunge zvaakuda kurwadza, and yet wava padyo nekukunda, wava pedyo zvino nerusununguko rwako. Kana tichiverenga pano, Bhaibheri rinoti ava vaIjipita pavari kutaura kuti dai tatiza pamberi paJehovha nekuti Jehovha ari kurwira vaIjipita. Verse 26 yoti zvino Jehovha akati kuna Moses, tambanudzira ruoko rwako pamusoro pegungwa kuti mvura idzokerane pamusoro pavaIjipita napamusoro pengoro dzavo napamusoro pevatasvi vavo vamabhiza. Moses akatambanudzira ruoko rwake pamusoro pegungwa, gungwa rikadzokera kwakare koedza, vaIjipita vakatizira mukati maro. Jehovha akaparadza vaIjipita mukati megungwa, mvura ikadzoka ikafukidza ngoro navatasvi vamabhiza nehondo yose yaFarao yakanga yapinda mugungwa ichiteverera. Hakuna kusara kunyange nomumwe wavo. Asi vana veIsraeri vakafamba pakaoma mukati megungwa, mvura ikavaitira madziro kurudyi nekuruboshwe rwavo. Saka zvino vana vaIsraeri vayambuka, vaIjipita pavari kuti regai titize pamberi paMwari. Mwari akati ndo pandandakamirira, hakusisina iye zvino mukana, hamuchagoni kutiza. Pamapinda iye zvinapa hamuchagoni kuiskepa zvakare. Zvikanzi zvino akati Moses, simudza mudonzvo wako zvakare, mvura ikadzokerana. VaIjipita vaya nengoro dzose namabhiza ose nehondo dzose dzavaIjipita vakapararira mugungwa, hakuna kana mumwe wavo wakasara. Ndiyo nguva iri kudiwa naMwari, ndiyo nguva ichasimudza zita raMwari panyika yekwenyu kuti azikanwe, ndiyo nguva ichaita kuti Mwari anamatwe neveukama hwako, ndiyo nguva ichaita kuti Mwari anamatwe nevedzinza rako, ndiyo nguva ichaita kuti Mwari anamatwe nevekumusha kwenyu, ndiyo ichaitika kuti vari kuchiringaodzi vazive kuti Mwari haasi wekutamba nayo. Paachasimuka achisanganisa gungwa, vaIjipita vachifiramo kuti Israeri irarame isina anotambudza. So what I'm saying is this, mwana wamai, zvinogona kuita sezvinorema at some time marriage. Dzimwe nguva unombofunga kuti it's better I give up, dzimwe nguva unombofunga kuti abeta ndidzokere, asi Mwari ari kuti hold on, usadzokera, nekuti kudzokera kuIjipita hakuna zvakunokubatsira. kuIjipita ndo kwawakabva, kwawakanga uchiyamwa nezvinhu zvausingazive. kuIjipita ndo kwawakabva, kwakanga kuchiti manheru ega ega kana wakarara unoita sewakarara nemurume and yet iwe waenda kunovata uri woga. kuIjipita ndo kwawakabva, kwawakanga uchichema kuti zvandiri kuitwa handizvi kuti zvakamira sei. Zvino Mwari ari kuti mira mwanangu, just hold on. Suffering might endure for a night, but joy is coming in the morning. Munamato wangu ndeuyu, vana vaMwari. Jehovha wekudenga akarwa hondo dzaIsraeri, dai angarwa hondo dzenyu. Dzimwe nguva upenyu hunokupinza parukodoya, unopinda pakamanikana, where you cannot turn left, where you cannot turn right. You can't even go forward because zviriko hazvikutenderi kuenda. The only way you can go is backwards, but ndiko kune vaIjipita. Asi Mwari ari kuti mwanangu, as long as I am in this battle with you, you have nothing to fear. Kurwa ndekwangu, asi kukunda ndekwako. Ndoda kuti tinamate vana vaMwari, ndichicherechedza kuti pane vamwe who were almost giving up. Kune vamwe vanga vasvika pekuti haiwa zvakwana.
Kune vamwe who had lost faith. Kune vamwe vanga vati no, not anymore, I've suffered enough. Kune vamwe vanga vaita mibvunzo mizhinji, asi iye zvino ndoda kuti Mwari ari kuti just hold on. Just hold on. Kana taakusvika papiki penyaya iyoyo ndo pachaparara vaIjipita. Ngatinamatei vana vaMwari. Kuna Baba wedu vari kumusoro kudenga. Jehovha ndiro zita renyu. Hatina kumwe Mwari watakadzidziswa kubva pakukura kwedu, asi takadzidziswa kuti kwamuri ndokunoperera nyaya dzedu. Zvino ndauyawo nehanzvadzi dzangu, ndauya nevanin'ina vangu nevakoma vangu Mwari. Misodzi yavo haina kuvanzika pamberi penyu. Hondo dzavo Mwari munodziziva. Zvekumusha kwavo ndimi munozviziva Mwari. Zvakaitwa mukati meupenyu hwavo munozviziva. Vamwe vari pano vane masta akateketerwa, bute richimwaiwa Mwari. Vamwe vari pano Mwari wekuramba vane nyora dzakatemerwa vakarara vasingazive kuti zvakabva kupi. Vamwe vari pano vakadya vakamedza vakarara vasingazotadyiswa chii. Asi iye zvino nezita raJesu shanyirai mumwe nemumwe wavo, muvarwire Mwari, meet them at their point of need. Rutsisai vane zvavakadyiswa Mwari, paradzai zvakaitwa mukati meupenyu hwavo, rapai mamarriages avo Mwari, rapai nemhuri dzavo Mwari. Irwai Mwari hondo dzenyu kuti nevana vavo Mwari vave safeguarded, vakaipa ashayiwe simba pamusoro pavo. Muzita raJesu tinonamata, amen. Miri kuna Mwari nezvakaita, wakada pasi wakapa murumbwana, wakafira izvo zvitema zvedu, wazarura msiwo tipinde tese, kudzanye ponese pasingare monze, kudzanye ponese wanunga wafare, uyai kuna Baba nemurumbwana, momo penye mbiri nezvakaita, oro ponesorwa tengwa neropa, chitsedzo chaMwari kuwana wiri, munyangati mkuru anonawira, Jesu anosunungura ipapo, kudzanye ponesi pasingare monze, kudzanye ponesi wanunga wafare, kuya kuna Baba nemurumbwana, momo penye mbiri nezvakaita, zvikuru waita wazvidzikisira, tofara zvikuru naye murumbwana, asi kushamane kufamba kwedu kunokura apo toona Jesu, kudzanye ponese pasingare monze, kudzanye ponese wanunga wafare, uyai kuna Baba nemurumbwana, momo penye mbiri